Munotambireiko mwana? Aiwa, tinotambira ino. Ndinotenda. Hano vanti. Mwana kuti munosaridza ipi. Mwana wangu. Kumafunge ikona eZimbabwe ino wedu we. Mandifungireiko gore rino vana. Tanzi bless mama. Mwari ngavakuzwe. Aiwa, tinotenda. Munditenderewo. Tinovashitsa. Zvino ndinogoziva kuti chakanaka nechakaipa ndechide. Yo, what a blessed shop. Tuesday between TV stand netable, but TV stand takaona vava nayo saka kwasara table vochitora iri table. Tikarega tisarudzi. Mazvifunga sei nhai vanangu kuti muitiro wamajilimba zvinhu zvakanaka kudai. Ndionereiwo muri yeZimbabwe zvandaitirwa nechi VSC Interiors. Muri kupi nhai mwanangu? Ku Eastleigh. PaEastleigh. Munani? Midlothian. Muri kuzvinzwira kamuri yeZimbabwe. Onai kakunoku ndo zvinowanikawo kakunoku izvi. Madau. Onai zvandaitirwa izvi. Nekambani yako mwanangu. Ndinotenda nekusingaperi. Handizive kuti ndotenda ndichiti chine zvinhu zvakanaka kudai. Kurangarirwa kudai vasikana. Kurangarirwa kudai chaleiwe. Nhai peshiwe. Kurangarirwa kwako vanangu. Aiwa. Uye mutambe nyango muri mushopu ye. Aiwa, chokai. Mutambe kani vanangu ndimbire rungu. Tawa nimenyasha. Wakabata fuku yako. Anokwana munhu wese nyangwe nevanokwata. Baba vemushauko, mai vemushakuno. Yes. Vana uko, vaenzi uko. Vanokwata uko. Asi chinhu chandafarira mwanangu. Munotambira vaenzi zvakanaka. Thank you mama. Mati pano panhambani? Panamba 3 Midlothian. Ichinzi chii kambani? VSC Interiors. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe. Namba dzekubata mwana uyu dzitaure ukasingapere vanyatsobata vanyatsonzwa vanhu kuti kana vachida kutaura nasales lady wavo anogona kuchungura vanhu, anogona kutaura nevanhu. Taura namba 0788 679 624. Ipapo munotaura nesi zvakanaka. Saka peni kungobaya ipapo apa. Saka zvanoita kunyazokugara kudai. Ndakaresta zvangu, ndakarelax. Kana BP inobva yatopera yese. Inobva yatodzikira. Vakomana chiendai zvenyu, ini ndawe pano. This is good. You won't go wrong with VST Interiors. Unongozviona kakuti aiwa manake kaya manake. Munhu unofanirwa kuuya uchingoonawo zvinhu zvakangonaka so ku VST Interior. Aizere kadyira kufara nekutenda baba. Ndiri kufara nekutenda baba.
nekutenda baba, ndikufara nekutenda baba, ndikufara nekutenda baba, ndikufara nekutenda baba, ndikufara